ndakumbira mondiba ai Mwari kamisi yangu yose Mwari waimoite kufa kwangu Mwari wekosandi usandidiseni Mwari wemusandi Zimbabwe ndida kutendai nokuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Kwemazuva akawanda vanhu vanga vachibvunza Mukoma Love ari sei, Mukoma Love ari sei. So Mukoma Love vandinawo. Ndoda ndinge ndinokupai update yekuti zviri kufamba sei tave pano. Nokuti vanhu shure mekunge vabatsira nenzira dzakasiyana pane zvinotarisirwa zvanga zvichitarisirwawo kuti Mukoma Love aitwe kunova kurapwa. So ndoda ndinge ndinokupai update yekuti tave papi. Ndichiti muri sei kwese kwamuri. Zita rangu semazuva ese Uncle Saint the only Zim uncle chanzvadzi shamai venyu. So update iripo Mukoma Love vari kurwadziwa ndochekutanga, vari kurwadziwa zvakanyanya zvokuti haakana kutaura kutovashungurudza vakashata. Mukoma Love vari kubatikana ndochokwadi, Mukoma Love vari kubatikana. Chimwe chiri kuita kuti Mukoma Love anyanyorwadziwa ndechekuti vave patreatment yandichazokuudza kuti treatment yenyu. Asi ndoda kunareta kuti zvakafamba sei. Sekuziva kwenyu kuti Mukoma Love wanga vari paChitungwiza Hospital. Chitungwiza Hospital vari ipapo vakazotransferwa vakaenda kuPari. Vaenda kuPari ndoko kwavakazonoona oncologist vachibatsirwa ikoko kusvika oncologist akazosvika paakavaisawo pakimo, mishonga yavo yekimo iripo, iyo yakakosta mari inopfuura iyo kuita 400 and something US dollars yavanochashandisa pamwedzi wega. So mishonga wemwedzi unoyu wavepo wakatengwa, but ndadzoka kwamuri nekuda kwekuti Mukoma Love vari kuda kuti vange vari vanoramba vachirapwa. Mishonga yavo vachauda zvakare next month, kureva kuti this month pachanzova 400 over 400 US dollars. Next month zvakare pachazoda kushandiswa zvakare imwe over 400 yoti vange vachiramba vachirapwa nemishonga yavo yekimo. So ndakutodzoka kwamuri zvakare kuti aiwa ngatibatsiranei naMukoma Love. Ngatiwanikweiti tinongomira nawo sekumira kwatakanga takangoita nawo. Nhamba ndo dzimwe chete kuti vange vari vanorapwa. Vamwe vangabvunza kuti Mukoma Love zvakamira sei panyaya yekuoparetwa. Mukoma Love sekuziva kwenyu bundu kana kuti kuzvimba kuri kuleft side ndo ine moyo iyoyo. So zviri kuratidza kuti zvoni pazvasvika havachakwanisa kuti vange vari vanooparetwa. Mukoma Love havachakwanisa kuoparetwa nekuti zvakanozvimba kusvika kunosvika kune moyo. So kungoda kutraya kuopareta Mukoma Love opu iyo inogona kusapera zvakanaka, inogona kusaita zvakanaka. So just like Pastor Rukato, ndofunga Pastor Rukato tese taida kuti vange vari vanorapwa. Vaya vekumvuma, Norman Rukato wekumvuma anga akazvimba gumbo, akatadza zvakare kuoparetwa nekuti pazvanga zvasvika kenza yacho painge yasvika panga pasingachakwanisike kuti anga ari anoparetwa. Ndo zvasvika uku zvakare pana Mukoma Love havachakwanise kuti vange vari vanoitwa opu. Chavanokwanisa kuita mishonga yavo kutanga iyo yekimo ichinge ichiita 400 something per month yavanoshandisa pamwedzi. Needs over 400 US dollars yekutenga mishonga yachona. Onai zvakare vakumba kutaura kuno kwakadischargewa vave kumba. So kumba kwachona vachange vane zvavanenge vachida kusanganisira chikafu kuti vange vari vanomwa zvakanaka mishonga, nekurapwa kwavanga vachiitwa matesti zvipi nezvipi zvese zvanga zvichiitiwa. Mari yakashanda izhinji. So takutodzoka zvakare kwamuri kuti uyai tinge tinomira naMukoma Love tikavaunganidzira zvakare mari yekuti vange vari vanowanawo
mishonga yekimo zvakare vange vari vanowanawo zvekudya vari kumba zvinogona kuvabatsira kuti vange vari vanoita zviri nani pakurapwa kwavo, pakumwa medication kwavari kuita. Ndozvandati ndinge ndinouya ndinokuzivisai update vazhinji yama makamirira kuti Mukoma Lavhu haufa zvakamira sei. Ndo mamiriro azvakaita as much as tese tanga tichida kuti zvinge zvinoenda neimwe nzira, but mamiriro azvakaita zvikuratidza kuti hazvisi kuzoenda nenzira yatanga tichida, zviri kuenda nenzira yekuti vachange vari pakimo, mishonga yavo yekimo nekurapwa vari kumba zvavo. So isusu ngatirambe tichimira nawo tingowasapota sekumira kwatakaita nawo kubva pakutanga. Zvinogona kuita kuti dambudziko riri pano ringe rinoita zviri nani. Vese vanoda kubatsana nawo, I think you know what to do. Madetails ndiwo aripo. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint, the Onesime Uncle for now. It's much love and God bless you.